Right, sekuru mamukasa sekuru muskunyatsonzwika zvakanaka sekuru tangai zvakare chirongwa ichi nekuti nzeve dzangu makusenika ndanga ndichinzwa maungira fambirai zvacho one more time sekuru mati kudi right icho kwadi muri Zimbabwe icho sekuru all right mangwanani mamkasa ikodai izauto mangwanani mamukazeko baba Isabel chokwadi muri Zimbabwe kungobvunzira wasangu chirako asi chokwadi chiripo ndechekuti muri Zimbabwe ndiri kutozvifambira wasangu ndiri pasi pomvuri wa muzukuru wa sekuru mwana ndewekubereka wedu wekumalawi ndapota ndewekuMalawi Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichita akasimba kana uri vakuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba wedu hane dumbu sekuru haikona kuzvengerera yes ndikukuudzai ndogara ndichikutaurirai mazuva ese musatenderere kuti dyo kana makanditarisa itai kuti ndiri kuona Malawi versus Gokwe rikiti pinda muri Zimbabwe rega ndikusise kuti muri Zimbabwe dzandakabata dzandinadzo pazuva ranhasi haiwa dziri kuita kuremera dzinza ndini nyaya muri Zimbabwe iri kubva mukati menzvimbo inonzi kwaGutu nyaya iri kwaGutu inosirisa zvikuru sei yaamai vari kuchema pamusoro pezvakaitika vakagara pamurume wavo asi vagara kudaro vakaenda vaine vana vavo vainde vaine mwana kudaro vakatozonzwa kuti murume uyu iwo pachavo pakuenda pamusha uyu ndiyo chinamba 30 number 30 kureva 10 plus 10 plus 10 ndeve chinamba 30 ndive chinamba 30 kurorwa pachinamba 30 asi hakuna umwe mukadzi aripo izvezve asi ivo vaiva chi30 asi mukadzi wese akabva ipapo hapana kararama vese vachibva vaingonoshayika vese vachingobva ipapo vaingonodii vaingonoshayika handitika saka izvezvi vane dambudziko ravari kuchema randinero ndichakuudzai panapa ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yaitika nhasi kumapasti 6 munzvimbo yekuMbare yemuroora anga achiperekedzwa navamwene kuzokwidzwa bhazi kuti adzokere mushure mekuti amai vanogara kumusha kwavo kunova ndokumberengwa muroora uyu anobva kunzvimbo yekuChiweshe right mwanakomana anove ndiye murume wemukadzi uyu ari mukati meguta reHarare mukadzi achiuya kuno kumusha kubasa kwemurume haana kuzoenda achisangana navamwene kunoku ndokuona vamwene vatori kugumba kwemurume wake kumba kwemwanakomana asvika muroora yakati aini ndiri kumhanyira kuenda ndanguya kuzitora Mbare pamusika muroora abva adonha pasi mushure mekuti akuzinga ataura achiti iyo vamwene vataura kuti izvo grosari rakatakura rakawandisa iwe mumboni vanhu vakawanda sei vari kuenda negrosari rakadai so grosari rauno rakaita sei rakawandisa muroora achitoseka achiti mama ini ndinotora nguva yakareba ndisina kuuya kunoku plus vari kure tikazoita dambudziko vanhu vanoita sei vanokuvara nenzara kwai vachingopedza kudaro muroora achibva adonha pasi vanhu vazoungana munhu akutoita singa akutopupa achibuda furo asi pane mumwe munhu anobatsira azosvika ipapo zvazoitika kumashure ndizvo ndinoda kuzotaura zvazoitika after ipapo after pauya mubatsiri paita mubatsiri munhu atomuka panga karara zvazoitika ipapo ndo zvandoda right ndozoti vakawanda sekuru nguva idzodzi vanga vakadzimirira tiri kumhanya nekuti toda kuenda kushow handitika vakawanda vanga vakamirira kusvika kwababa Isabel zvakamira seiko mudura pazuva ranhasi ichokwadi muri Zimbabwe regai ndikuzivise pazuva ranhasi muri Zimbabwe chandakatanga kubata panguva ino ndechekuti izvo paka kwana Loveness Matimba uko mutora shanga hanzi chiko zvakamira seiko mutora shanga muri Zimbabwe kune nyaya yekuti tikada kutarisa patsika dzedu nechivanhu chedu vamwe
mungatibatsira ndokusaka chini the whole nation on one station radio inosangana marudzi ose nevanhu vese vakawanda tine makurukota nevakawanda vese vangave madzishe madzimambo vatongi vedzinyaya nevaranda tose tiri mukati menhepfenyuro iyi nekuti kanziso takaunganidzwa tigobatsirana tiripo ipapa tichifara zvese nekujaula tichihamba masipikati ipapo ndokusaka tichinzi tisu tine chimuti. Zimbabwe kune murume ane vakadzi vatatu kunzvimbo yekumutora shanga kwete kuti akaroora nokuda kwechitendero kana kuti nokuda kwerudzi rwavo kuti vanofana kuita. Iye pachake ndiye akaita rudo rwekutsvaga madzimai akavakombisa akadiwa kusvika asvika panhamba yechitatu kutaura kuti ota murume uyu ane vakadzi vari kuita kuti vatatu. Iye zvakare ane makore anokwana kuita iwo 57 years 52 years ekuberekwa 52 years makore ekuberekwa aine madzimai ake mangani matatu. Mukadzi wekutanga ane vana vatatu mukadzi wechi2 ane vana vaviri mukadzi wechi3 ane mwana umwe chete. Right. Akatomboita umwe mudzimai achibva afa asi iko zvinozi ane madzimai anokwana kuti iwo matatu. So vana vangani vese in total wekutanga ane vangani ane 3 right wechi2 ane 2 5 wekupedzisira ane chi ane 1 6 vana right. Murume uyu akashedza hama dzake dzikaungana zvikanzi ndine dare nemi mudzi kwangu ndoda kukuzivisa kuti mashoko andinawo. Vanhu vakaungana vanhu vaungana achibva kuhama dzake vana tete vakoma nevaningira nevazukuru. Vakadzi ava vatatu vandinawo vakadzi vangu asi hakuna asingazivi kuti kufa kwesoja kune vamwe vanosara vachigara nhaka. Inini handisi kumirira kufa ndoda kugara ndataura kana kuri kuti ndinatanga kufa vanhu vachagara nhaka vakadzi vangu vakadzi ava vari vatatu havasi kugarwa nhaka nemurume chete sekuramba kwendanga ndichiita but mumwe nemumwe ane achamugara nhaka asi iri hama yangu asi iri hama yangu asi iri hama yangu asi iri hama yangu iri hama yangu veukama saka zvandakuchiita panapa inini shoko ndonosvika kwandiri richiti kana kuti pfungwa dzangu dziri kundidzwa kuti garingedaro handizivi dzimwe dzenguva ndapedyo nekufa ndoda kusarudza Mamoyo Chihera pamwe chete naMasivanda. Vakadzi vamunoziva kuti ndakamutora kuGokwe uyu ndikamutora Chimanimani uyu ndikamutora kuMarawi mumwe nemumwe mutupo wake. Ndoda kusarudza varume kuti Mamoyo achagara mutu nakanani Chihera achagara munhu kanani hey vari vatatu ndokubva asarudza varume varipo varume vakasarudza vese vadiki kuari zvikanzi Ezra ndiwo kuna Mamoyo Makashu ndiwo kuna Nengi Kanyemba ndiwo kuna Nengi but pavanhu vatatu vakasarudzwa vakasarudzwa but pane one asitorina mukadzi akamborora but akasiyana nemukadzi but iye pari zvino ana mukadzi ana mudzimai zvadaro vanhu vakuda kupara vasvikanzi mashoko angu mamanzwa vanhu vakati kukura pamwe mashoko kuita sese but ko zvine basa rei mashoko ataura but pari zvino hapana munhu afa handi kudzimba dzedu vanhu vasadabura ruvazvi zvikanzi dzokai pane mashoko apandiri andingaremedze mufana wangu uyu kumupa mukadzi wezita but iye asorina mukadzi kumba uya zvikanzi iwewe ndakupa mukadzi upi uchagara nhaka zvikanzi Mamoyo number 2 zvikanzi Mamoyo kutaura kuno kwatiri kuita izvezvi une kodzero yekuti kana ndiri kwamai guru kana kwamai nini ndisiko ikoko kana uchida unoenda ikoko kwaba mnini unoenda ayo ari toudza muningira wake kuti unoenda kumba kwangu ikoko alright ini kana ndiri kwamai hako mukadzi wako ndatokupa asi azvireve kuti achisiri mukadzi wangu kana ndisiko ikoko unoenda ikoko muswande ndiri kwachera kana kwamasivanda iwe unotenderwa kuenda ndogona kutokuudza kuti nhasi handiko ikoko enda hako muningira wangu ndinda kupa mukadzi so pakaita 2 weeks rechi 3 zvatozoonekwa mukoma Ezra kuti mukoma rumwe uyo ari kutoenda chinopinda mumba mamaiguru kana mukoma vasiko kwaakatenderwa kuya ende haasi kuda chivande ari kutopinda masikati machena achibuda masikati machena kuti arara ikoko nyika yakatarisa vamwe veukama ndivo vakuti zviri kuitika ndizvo here ndokubva ndafonerwa ndini paka ndapindira mutora shanga murume uyu ndakasvika asiko but hama dzakati kunyangwa asiko mazuva ake amungadzokere musina kutora nyaya mukadzi wacho ndiye uyu ndobva ndaenda kumukadzi ndine mashoko aripo ekuti nditaure nababa munonditenda nditaura nababa ndobva ndapiwa foni ndobva ndataura nababa zvikanzi ndibhozvo ndaizviziva nyaya inosvika kwauri ichokwadi hapana kana chakaipa kana muningira wangu nemudzimai wangu havana mhosva yavari kupara ndini ndakataura izvozvo kupinda kuti muningira wangu ikoko no problem asi mukadzi iyeye mukadzi wangu
achazotanga kushevedzwa zita remuning'ina wangu kuti mainenge kana inini nichinge ndazofa ndokunge Mwari vasarudza kuti ndindatanga kufa. Ndobvunza mukadzi anotaura mashoko ekuti izvo inini handione chakaipa nokuti murume wangu inini anova ndiye akasarudza nyaya iyi akandiroora akabvisa mari inoonekwa kumba kwedu anotonzi mukwasha chaiye. Saka kana nichinge ndanzi nababa murume akandiroora ita izvi handifanire kuramba, ndikaramba ndokurasa tsika, handikwanisi kupikisana nezvataura nababa. Saka baba vachimbouya mumba umu iwe zvikuuya kuti baba handirambi murume wangu, kana baba variko ndinoziva kuti baba vangu zvavanoda nezvo vasingarinde zvipi. Saka ndo nyaya iripo. Kana vauya baba munini ndinovagamuchira kuti shoko rakaunzwa hachizi chifambi ichi, ishoko rakabva kwemurume wangu, zviri kuitwa pajekerere. So hama dzemurume ndo dziri kuti Zimbabwe tibatsirewo, tachinjwa mutemo neumwe mwana 1 zviriko here izvi? Kokuva vanotungamirira hakuna here mhosva yakafanana nezvizvi zvirikuitwa nemuning'ina wedu? Kwakwenyu zviriko here? Kana zviriko mutemo unonzi chii? Baba Isabel, baba, kana inini ndine madzimai angu 3. Yes. Muri yeZimbabwe hama dzangu garai padhuze. Ndiri kutaura inini ndichiti ndoda kutaura kuti kana ndichinge ndazofa madzimai angu ari 3 andoda kugara ndakuudzai kuti vachagarwa nakanani nevanhu vanova hama dzangu. But pahama dzangu pane mupana wangu asina mudzimai uyu ndatomutendera kuti ngaatogara topinda kuna uyu mudzimai nhingi pinda hako umu. Kana uchiziva kuti nhasi ndiri kwaMasivanda kana kuti ndiri kwaMamoyo ndatokutendera. Icho chinoda chiise kuricho, fambai nadzo. Afana tusipekechana mtirai babu jumata wakachiweba kebidekasha sipejiti horobite tenjero shiwiri pidifo wakachiweb sipejiti horobite tenjero shi akero shi hoiri rigiti hapana chidindo kapa, hapana chidindo panoda chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Rigiti ndirwa namukoma vakatosununguka zvavo. Saka hama dziri kuvhunza dzikati no takuchinjiswa mpaka takuchinjiswa magariro edu emazuva ose. Uyezve pane pandisingazive zvisina kumbogara zvaitika kurudziro kwangu mukoma Esau. Kana munhu aine vakadzi 5 akafa, vakadzi ava vanogarwa nhaka nemunhu 1 reka kuti umwe neumwe anopiwa wake. Pamurume mumwe chete vari pabarika kana achinge ashaya vanogarwa nhaka nemunhu 1 futi here sezvo vaiva mukadzi wemunhu 1 kana kuti umwe neumwe anoenda kwake. Umwe mubvunzo futi ndewekuti zviri kuitika izvi zvokuti unotogara watodoma kuti inini kana ndaenda kwamai guru Masivanda mufana wangu feel free kuenda kwaMamoyo. Ndizvo zviriko here? Ndeimwe mhinduro iri kudiwa futi kaiyoyi. Ko hama dzemukadzi uyu pfuma yavakadya ndiye murume mumwe chete. Yes. Asi mumba muri kupinda varume 2. Saka pakutodiwa here imwe pfuma sezvo varume ava vari kuwirirana vachiita izvi vawirirana pamwana wenyu umwe chete. Mombe 3 dzakaenda tounza dzimwe kuti 3 here sezvo vari vedzinza rimwe chete. Apo mukadzi ari kushedzera kuti zvataurwa nababa vakaroora, saka zvavataura zvese handipikisane. 0713-938-538 right matoni mamessages akutoya baba Isabel zvikanzi chii murume uyo musiyei aremerwa nekusakura ega mumunda wake tibasi padombo shava mbere chena zvikanzi no anzi ari kuda maoko awande. Ko ingawane zvinonzi nzowa iremerwe nemutumbi wa nenyanga dzayo ko indava agara ane 3 kawe ende akasarudzirwa here akaroorerwa ende 1 mukadzi uyu azopiwa bamunini ari kutotaura ega kuti murume wangu akatondibvisira kurati mukwazha chai unoremerwa sei akasarudza pavakati 3 kuti iwewe imbopindirwa. Sei asina kuenda kunewe kuMarawi, sei asina kuenda kuna Vashera, kuna Masivanda, sei wazonanga kuna Mamoyo. Chemurume chakapenga Louis Saunyama kuMbare. Alright, so zvikanzi
se Ezrauto na Bosho zviriko izvi ndedze mudanga hapana chakaipa. Vana muntu mmodzi awa pane problem awa hanzi zviriko. Murume uyo nemunin'ina wake zvese nemukadzi wacho vanoda shamu ine munyu. Victor kuchekenya pabulawaye pafamona Viki akufuna kamukwapuro papepe kunzi sei vasina shamu apa tengai mukwapuro muroveswana. Alright, zvikanzi ndoona senge aivafungira nechekare pane zvaakaona kunyanya mupana uyu asina mudzimai maitafadzwa chinyama kubhinga. Zvikanzi no akagara atoona akabvira ndigare ndavakonekta komaitafadzwa islogan yekuti bhinga ka izvezvi vakapindira nezuro tatinawo paagric show. Saka kuti message yavatoisenda vatori muno Mharare, vatori muno Mharare variko kuagric show ko zvinongonakidza. nezuro vakapinda vakapfapfaidza live pachimtengo. Tiri kutendai mufunge maitafadzwa chinyama all the way from Binga. Yes, muripo pa ende nasi futi tiriko futi kaikoko manje. Yes, aya. Saka vanhu vakawanda varida kunzwisa kuti kunyanya veukama kuti izvo zvakaitika izvi ndizvo here pamutemo kuti mwana wevanhu anochinjanwa nevarume vaviri kana kuti kupiwa family achinzi akabva apa anoenda apa. Varidzi vemwana vakabereka mwana vakadya pfuma imwe chete. Saka Zimbabwe varikuda kunzwisa kuti ndizvo here uyezve pamutemo wenyika ino ine madzimambo nevakawanda vari kuti kudi madzimambo kumutemo yenyu nemadzisabhuku zviriko here haisi mhosva here? Right, haisi mhosva here boss. Apa tikada kutasa even vanoona nezvekodzero dzemadzimai hapana abuse here iripo apa. Aitoripo apa bozi akadi bamnini kupiwa mamoyo kana masivanda kunzi nhasi andiko imboenda iwewe imboenda shoko rataurwa nemurume uyu ati vari kushandisa mwana uyu. Yes bozi because haafaniri kumutanzi indona sekuti kana aida kuti mupana wake anditi angachienda kune madzimai ake mukoma aingomutendera kuti mupana wangu kana waona kuti nhasi ndiri kwamamoyo sununguka kuenda kune kwandisiri. Kwete kune umwe chete kwete ne one kana ndiri kwamamoyo nhasi sarudza ako kuna Chiera kana kuna Masivanda. But kwese ikoko haisi mhosva here kuti zvakari kuvaridzive vana kuti unovapa vamwe varume iwe uri murume wanakarohwa. Yes, ndo pari kunzi madzimambo kana makateerera vanoziva nezvetsika nemagariro tibate zvikanzi seEzrauto undota lo ufuna kuvochiswa lo anzada kusungiswa. Ndiri kubata vanhu vanonzi maigandidze right mukuru chimama vanenge varipo pazvitupa apa right vanotose vanosoresa zvitupa kapa zvikanzi izvo ndidzo nzira dzimwe dzeurombwa vanhu vachenjere kushandiswa kuti pachitaka mankhwara pari kavanzi vachenjere vese ipapa vachibungidza vari kupinzwa murudo vati vachishandiswa. Right, bozi zvechokwadi kafungidziro yacho zvinogona kuenda sei papo sekuruka inzwai manje zvikanzi neumwe zvikanzi mudzimai uyu akasarudzwa pane vese ndiye akashoreka. Yes akashoreka pane vese ndosakanzi pota uchimbofamba nabamnini imbotorawo aiti mhuri yeZimbabwe rega ndibva ndapinda nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe inyaya yakaitika nzvimbo inonzi kwaGutu. KwaGutu mhuri yeZimbabwe kune varume 4 vari mukati kumasales. Mushure mekuti vari pamba vakashaya foni. Vashaya foni pano umwe mwana womuvhileji imomo mukomana ane 13 years zokuberekwa angauya papi pamba ipapo zvikanzi hakuna mumwe ndiye aba foni ndiye atora uyu ndokubva vabude vakatenga kumba kwemwana uyu mwana wanzi mutaura nezvake uyu ane 13 years mukomana uyu vabereki vake vanorwara nenjere ndokubva vasvika pamba vachibva mutora ndobva vaenda naye kubamenda ndokutaka kurova mwana uyu vachibva varova mwana uyu umwe ari pachikwata chevanhu nokwenda kuita 4 anove munhu ane 40 years zokuberekwa anove ndiye mukuru anga akapfeka njobho ndokubva akava mwana uyu kunhengo dzakavanzika mwana achibva kolapsa mwana akolapsa kudaro ndokubva vatakura mwana uyu ndokuya naye kuzomusiya pamba vamusiya baba munini vemwana uyu vachibva vaona mwana uyu zvikanzi ko mwana uyu aita sei mwana achibva taurika zvikanzi ndizvo zvaita zvikanzi varume vaye zvikanzi mwana uyu aba foni saka tambomuranga saka ikuzinza kuradzika singanzwe mushi zvikanzi aiwazve amutisiri mwana kadai so handine mwana kuchipatara vese vakatanga kuchipatara chiri padhuze mukati menzvimbo 8 vaende pachipatara chiri padhuze vachisvika munhu anga ari mberi kupinda mukati ndipo baba munini wemwana zvikanzi manesi ndine urombo chii chaitika zvikanzi zvakadai zvakadachudza manesi zvikanzi no problem
mwana uyu afa but zvaafa kana muchitiwa moyo nawo ndio vaita zvinhu izvi inofanira kunge iri police report zvatakuita isusu takuunganidza imese toti mwana uyu takumumisa paoxygen nguva yatimuisa mwana paoxygen takushedza mapurisa kwete kuti mwana afa asi minda kuzisa kuti aita sei mwana tosha afa vachibva fonera mapurisa vanhu vese varipo mapurisa achibva asvika varume vese ati vaita sei ndobva vabatwa mwana achibva aendeswa kumochari aendeswa kumochari ndobva aitwa postmortem aitwa postmortem muri yezimbabwe zvakataurwa nevanhu ava vanhu vakaramba kuiga mwana ndokubva vatora mwana nezuro ndokuendesa mukicheni wepamwe pamba pevanhu vakauraya kubva nezuro kusvika izvezvi mwana uyu ari mukicheni ende akutokanganisika ende mwana uyu ahazi mukofini akaputiridzwa neblanketi aputiridzwa neblanketi vakati isativige munhu kusvikira ishe vemunzvimbo vachibva vauya zvikanzi ndoda kuti mutaurirane muwirirane asi imimi makauraya mwana uyu ndimi muchachera ndimi muchaviga kunyange vanhu varipo ndimi muchachera ndimi muchaviga vanhu varipo vachikuona mune zvamaita zvadaro pane mari yenogona kunzi yemusodzi kaunti yekungoti vanhu vachema vachibva vanzi tinoda mombe 1 500 US plus mbudzi dzinokona kuita 10 iko zvinezvi 500 US yanga yabviswa izvozvo vanga vari murodhi kuti na mombe yekumwe kwakaroorwa mwana kuti mukwasha kuye mombe 1 kozoita mbudzi 10 dzanga dzavepo 500 US yanga yapo mombe ndiyo yanga yasara kuti mwana avigwe asi varume vaya varuma sales izvo muri yezimbabwe chinorwadza mashoko akuzobuda manje pane umwe gadhi ari pedyo pane imwe chechi inonamatirano pedyo ipapo pakubuda mashoko ekuti izvo foni yakatozowanika iri mune imwe imba yechechi iri pedyo ipapo iri pachaja chinova chinhu chiri kufungidzira kuti vana vemuridzi wefoni ndo vakapinda muchechi ine pahwindo ndobva vaisa foni kunochajisa mbavha ikaba inochajisa iri foni mbavha ikaba haichajise foni mbavha ikaba inotodzima foni yobhatira zvinokaiswa pachaja iyo yabiwa gadhisi vanzi foni iri muno mbiri pachaja ishi apa mwana atoshaya saka izvo zvarikumirira kuviga mwana nezvichaziva kumashure hatizivi kuti paive nemabrothers plus mumwe 1 anofungidzwa kuti mutorwa pakati pevanhu ava right mabrothers madzikoma anga ari vaviri right neumwe mutorwa wechitatu we40 years uyo aripo ipapapa futi ipapapa saka akanga abirwa foni pagroup revanhu ava ndiani angabirwa kufungidzira kuti anga achiti foni yangu yabiwa ndiyo kuzokava mwana uyu ndinova ndokumba futi wakaiswa we40 years waiswa chitura mabrothers ava vakanga vapinda seya aiwa vakubatsira kunotsvaga mbavhasi group zvazokuti handitotsvaga foni yemfaceway zvazongoti unongojoinira ungohakira nhasi vari mukati nyakuzorova mwana panhengo yakavanzika ndiye we40 years ndiyo 40 years saka izvo kutaura kuno vari mukati vose vari mukati gare foni yakabva yaita sei yawanikwa itori pacha kureva kuti ifoni yamudhara rega ndimuchajisire hapana pfungwa yekuda kuba handitika yes saka ndobva mapurisa abata vanhu ndobva vakanda mukati itori medha iyi right Zimbabwe matichaitika kupi ichi ndechekupagutu ichi pagutu pamasvingo apa 0713938538 muri yezimbabwe muri kuiona senyaya iri kutaura panapa nababa Isabelka foni yashayikwa ndobva yafungidzirwa nzi aiwa mwana uyu ndiye akauya nezuro kauyu ndiye akauya hakuna umwe ndiye akaita sei pakatoshekwa foni akatoteerwa ipapo akatoteerwa kumba kwevabereki vake ndobva awanikwa asina foni awanikwa foni zikanzi aiwa uri kuramba foni ndionayo ndione foni yacho kwakuzoti gare paya vakaenda naye kumunda kuri kuedza kumubvisa pane vanhu kumuendesa kwavo vega kwavasingaonekwe yes vakasvika vakarova mwana akazotakura mwana kubva kumunda kuenda kuchipatara ndiyo pavakarova mwana ndika varova mwana mwana akabva collapse because anga ane njomba ne 40 years akaita sei akamurova kuma private parts mwana achibva atona pasi akollapse ndokumutakura nokumwesiya kumba kwawo baba munini wemwana uyu vachibva vazoona mwana vaona mwana kuti mwana aita sei svika nevarume vaya aiwa mwana uyu anga aba foni saka tamurova saikuziva kuti asinganzwe musha baba munini vakati aiwa mumusiyi pano kana asinganzwe musha handi ndima murova mazuva kuti achanzwe musha chiandei naitese kuclinic vachibva vaendese kuclinic vaenda vese kuclinic svika nemanesi mwana apera uyu asi chichaitika vachibva chaitika zvikanzizo
imimi kana muri hama yemwana we chirege kuudza vari panze vari wamwana kuti mwana afa takuti mwana takumuisa paoxygen asi takufonera police vachimirira kuti chichi chabuda marizauti abuda kuti kana mwana tamuisa paoxygen achatanga kuita sei kunzwa zviri nani mapurisa tanga ita sei achisvika mapurisa chibva svika chibva tobatsira vanhu pachipatara vabereki vemwana uyu vapenyu but vese vandasenga vanorwara nenjere kuroti vanhu vakaita izvo vakatotora advantage yekuti toita zvatinoda nemwana uyu nekuti vabereki vake vagara vanorwara asi chinorwadza ona ifoni yakatozowanika iri pachaja kuroti akaendesa pachaja aitove nepfungwa dzakanaka bhozi dai aida kuiba aiisa pachaja vana vemunhu ndo vakaisa paka chitungwisa musha mukuru uyu chekuchitungwisa chiri kuti kudini nditsodzere fafaidzai zviri kutuka naye hatisi saka ndite sei tinhimurani icho kwadi muri yezimbabwe ndapinda mukati mekudzimba chitungwisa takachireva nezvino pano chida kupera seso kakwana paita murume anotakaenda kubasa anembomira kubasa achimbobata mapisi weke murandakadzi aende kubasa bhadha anenge ari pamba murume uyu haamwi doro nemukadzi wake vese vanogara pamba chasike makiritsoka ndikechi yavo irinomedza kuti havakwese kumwa doro vasode kuwirirana mumba sei vanhu vasiri zvidhakwa pakurarama kwavo daniel shibwiri benefo vakachiwemba communicata ra titsudzure fafaidzai ndosimuka kubva ipapo rimwe zuva murume ndokusvika kumba chibva varikupa ndokusvika pamba ndokuna paramono ndokubvarara zvake kumapasi 11 ndo pari kupindira mukadzi akatsva akadhakwa pamapati 11 dzenguvai dzeusiku mukadzi ari kupindira mukadzi apinda light yanga riri on magezika uku musha mukuru mukadzi ndotanga kubvisa hembe dzake pakubvisa hembe akanyatsomuona tatomuka kuti wa mukadzi awe munozviziva mhuri yezimbabwe mukadzi dzimwe dzenguva murume akanonoka ndiye angatorara hope bhozi vabonoka chitsvaka vagara varume vanombonoka kusvika kuba dzimwe dzenguva asi kwete kuti mutemo aiwa but varume vanomboita sei vanombononoka sababaka right mukadzi akanonoka murume osvika kumba murume atorari anogona kutosenga chititsoka matsimba kuti aenda nekupinda usiku right murume angaruma blankets but maziso angakamuka mukadzi anoka dho murume avhura dho mukadzi apinda mukadzi achipinda akatoratidza kuti akatotsva ende doro paramwiwa rinotoziva kuti munhu akadhakwa wangaruza ndariri kumafriends angu ndipota chita sei tichemwa right murume akati no mangwara ndopachita sei pachabvunza munhu yangu mukadzi otanga kubvisa hembe dzake pakabvisa mukadzi hembe ndokungoti katano murume ndokuona kuti wangu mukadzi abvisa hembe dzake but pane hembe isina kugara yabviswa but yange isipo asi ichifanira kugara ikapfekwa okay pane hembe inofanira kupfekwa nemunhu but paabvisa hembe idzi haina kubviswa but kwete kuti haana kubvisa kasara anayo atogara asina kureva kuti afambe asina hembe ichi ndokuchibvunza mai mwana ihembe ipi hembe yemukati ndikati chipfeko chemukati okay chidiki chacho alright right ko nemhaka yei svikanzi inga ndabvisa 1 svikanzi aiwa wapinda muno ndikamuka uchibvisa zvisindika kutarisa kukana wachibvisa chiri papi svikanzi iwe ndagara ndisina bari ndagara ndisina ko iwewe wakubvunza nhasi wakuzobvunza nhasi nokuti wakuenda kubasa nguva yese yose yangu usingabvunza mudzimai ari kudza murume wakubvunza nhasi nenyaya yekuti wakuenda kubasa so murume ari kuti iye shona chiri kundibata kuti kusave kwake nechipfeko mushure mekubva kwaari kubva ini ndabvunza sababa semurume nokuti mudzimai wangu kopa kuti izvo iwe ndanga ndisina mhani ndagara ndisitorino nhasi wakubvunza nokuti wakuenda kubasa saka ndo mashoko akabata murume mashoko akabata muna nhasi hawisisi mangwana paakazokubatai achitaura nyaya iyi murume achiti ndo zvandakaitwa nemudzimai wangu yes akabvunzere mudzimai kuti nezuro pamakauya makabvisa hembe asi pane hembe yamamusina kupfeka chipfeko chemukati makaendere kushamwari dzenyu musina kupfeka chipfeko ichi apo kwese asi kutaurwa apo shoko rake riringotaura kunzi siyana nene wakuda kubvunza nhasi nenyaya yekuti wakuenda kubasa baba Isabel muri kuedza kutaura kuti mudzimai uyu haana here zvipfeko zvemukati anga zvipfeko zvepakati anazvo mumba zvitorimo okay asi zuva iri achibva kwaakanga ari akadhakwa anga asina saka murume anoda kuti abatsirwe papi chaipo nedare kuti shona yakataurwa nemudzimai wangu andinzwise shoko rekumuona asina chipfeko rakatondibata kudhara
ende ndine zvokuita naro nokuti mukadzi wandakaroora ane hama nekukuyenda asi ndisati ndaenda mberi ndoda kubatsirwa pashoko raari kutaura rokuti kana iri nhamo mumba ndedu tese kuenda nekusaenda kubasa ini nemukadzi tisi tinodonha tiri munhamo iyoyo tichidonha tichimuka tiri munhamo iyoyo shoko rokunditi inini wakuzvibvunza nhasi nokuti hawakuenda kubasa pese paangari rovha hana kumbozvibvunza iye kuti handichazivi kuti aigere ichizviita here nhasi zvandanga nekuenda kubasa ndopanda kubvunza okay rega tinzwe kuti dare rinoti kudini 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudiniko neicho chiri kubva pachitungwiza maipanashe kunashe pastonridge park right mamuka sekwa hanzi takachibata chimuti KB maolympics gold medals ariko mazuva ano anenge ane gold inosvika 0.5 grams chete ndinonzi itai mutema shamba muto baba vaCathbeth ndiri kuno ukoko 07 Bowera kuri seiko tine mashoko Malveni Marata ndiri kunoko kwa Mutare mudzimai uyo ngaende kumusha kwavo ipfambi munofunga kuti mudzimai ipfambi here hanzi naMalveni Marata ari kwa Mutare mudzimai uyo ngaende kumusha kwavo ipfambi mudzimai haambozvita kanga kari kekutanga asi chakashamisa murume ndechekuti anga asina chimwe chipfeko chemukati pekutanga mudzimai akati ndinacho wani zvikanzi chiri kupe zvikanzi ndagara ndisina oda kuibvunidza nhasi nezvechipfeko chemukati nokuti wakuenda kubasa amai kepine bosi chokuchitungwiza icho chakanyanya mukadzi uyo akabuda pachena kuti anogara achitobuda mumba ipfambi iyo panoda ndimi apo ndinonzi Shemani Maradzike ndiri kuWaterfalls Shemani Maradzike kuWaterfalls kuri seiko nhasi vanhu varifunga kuti mudzimai uyu ipfambi baba Isabel amen rega kati mbonzwa tazvipoto shuwa ungatogumbukira kuti mukadzi hana kupfeka right chipfeko chemukati kwakupusa uko hazvina kumboipa zviya chitungwiza madinyadzisa ndinonzi Mr. Zvipoto mufera Rufaro Kamanura muri kunzwa akafedha riri kusimudzwa na Mr. Zvipoto semurume ungagumukira mudzimai kuti hana kupfeka chipfeko chemukati baba Isabel zviri pakawanda tomboti pamwe kuri kupisa vakazorora vari pamba murandakadzi chaiye chiri kukapisa chiri kukaita sei ukabve mumba kuenda kunotandira neshamwari kunomwiwa kana vazhinji vakadzi vachitova mwa vazhinji vanoti ngatipfekei matrausi nokuti tikuenda kunoita sei kunomwa hembe zvinogona kuita sei kungosimuka takutamba hedu amen rega tinzwe chitungwiza mukadzi akatokangaona chipfeko chemukati kwaanga aenda kunojata uyo murume ngwara ndatopedza so KB mutsa muri yose yakwamasara muri yose kwatakunda okay yakwamasara takunda and tawanda mashija kuguruve kule bozho fambai naro basa ndinonzi Madam Boschenge Masara Rasa ndiri kunoko kwachienda mbuya kuri seko kwachienda mbuya nhasi regaika yemukadzi wokuchitungwiza iyo ine masofa panze mudzimai uyo ipfambi handidi kunyenyeredza muri yeZimbabwe ngatibatsirei murume uyo nokuti anogona kuzokurirwa nepfungwa akazoita zvimwe ndinonzi Lisbon shamairai ndiri kunoko kobulawayo kuri seko kobulawayo nhasi chimuti chakabatwa okay rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini mamessages acho right KB na Bozho mukadzi uyo wekuwanikwa asina kupfeka chipfeko chemukati ipfambi uyo hapana chitsotsi apo ndinonzi Vashumba ndiri kuEsgodini 4 minutes tinochisvika kumuri yeZimbabwe one time pabocha pamarange mainzwa sei mukoma nyai zvinenge zvakuenderana nemufi kuti akasarudza zvipi anogona kungoti umwe naumwe anin'ina wake vanotora vakadzi wavo but mukadzi uyu haasi mukadzi wenyu haasi mwana wenyu alright mukadzi wenyu haasi mwana wenyu zviriko zvamunototi atiite zvitisatakumira varidzi vemwana kunyange makaroora kana achiri mupenyu hazvizoiti kuti vapinde veshe kana afopa munin'ina wake kuti ndaatore hachafanhi kutopinda imomo ndo patiri kubvunza izvi zvakaitwa zvizvo here izvi
ya izvo hazvizoitika naachiri mupenyu wakutoshandisa mwana wevarisi. Saka chii chinofanira kuitwa? Nevanhu vakuitika ndechekuti kana uyo atoti ndakupa munin'ina iye ndaachirega kutopindamo. Alright, kana apa munin'ina iye ochirega kupindako. Iwe uchitorega kupinda imomo. But azvidi here kunochinjiswa futi kuhama dzemukadzi uyu kuti mukoma vakasiya iko zvinozvipane munin'ina. Ndo zvinofanirwa kutoitwa, pakufanirwa kutobviswa imwe pfuma ipapo. Alright, kwaseva